The Ministry of Defense has launched an internal witch hunt among the crew and technicians responsible for maintaining the Air Force of Zimbabwe helicopter that crashed in Masvingo on Sunday. Zvadhakwa vakomana vano maintain kuti matechnicians anosevhisa mahelicopters aiwa Air Force vapinda busy manje, patiri kuona kuti patumirwa crackdown yakukonzereswa kuti pauro investigation kuti zvii zvavaida kuzama kuita, vanga vasingadi kutrepa kana kuda kukonzeresa masvingo. Sadapinda masvika nomuda nyogwa panapa ndoti subscribe or like on the bell icon. Tipina mnamoyo kwa mchinzi, tensions are high with whispers of sabotage swelling as sources reveal that the chopper had been reserved for Vice President Constantino Chiwenga and his aides. Chiwenga, however, reportedly turned down the flight after receiving assassination warnings. In a test statement, the Ministry of Defense denied the reports that 2 pilots lost their lives in the crash, but concerns over the helicopter's safety remains at an all-time high. An inquiry into the cause of the accident by the Ministry of Defense in conjunction with the Civil Aviation Authority of Zimbabwe is underway, said the Defense Ministry. The helicopter in question, a Eurocopter S332, has been present Emerson Adams Mnangagwa was a trusted transport for years. Domashika tukona rukuda panapa tinoona kuti aiwa vakomana vedefense vopinda aiwa vomobiliza voda kuinvestigate kuti chii chakakonzeresa kuti aiwa was it a technical issue kana kuti zvinhu zvakaplaniwa kuti helicopter iyo idone, ichioneka kuti aiwa ndo yanga iri trusted helicopter yemutungamiri wenyika for my years akati kuti, but ike zvino tikuona vari vachidismissa mashoko ekuti aiwa ari kufamba achinzi pane mapilots 2 akafa tauna government yamadismissa ika yakataura mashoko ekuti aiwa that plane yakanga yakaplanirwa kuti igotakura Vice President Constantino Chiwenga. Vanhu vakabuda vakataura nhau dzema-assassination attempts ndokuti pane mashoko akafamba akaudza VP Chiwenga kuti aiwa musakwira musaenda, ndobva varega kuenda, ndobva vatoona aiwa zvechokwadi ndege bva yatodona zvayo. Butidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, muchiona kuti aiwa nyaya dzacho dziri kungondolingana chiona nekudismisswa kwemamwe suspected stories, but chingoona ngoti aiwa nhau iyi inozongodzoka pa the common factor yekuti aiwa amusina kuwirirana the regime. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu, musawa no subscribe or like, turn on the bell icon.